Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri paChimukoko secondary school Mudzi district. Uko katasangana neimwe nhau inorwadza, nhau yamadzibaba. Madzibaba vakatora mudzimai wemunhu mushure mekunge ivo zvakare vabhadharwa mari dzakawandisa. Regai tinzweka kuti chii chakaita kuti mwanasikana, mwanakadzi, mudzimai azopedzesera akuenda kumuprofita, nekuti tinonzwa kuti haana kudanana nemuprofita chete, akadanana nevanhu vakawanda, asi mari aipiwa yakawandisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndinonzi Edmond Nyamunga, ndinogara mubhukure kwaChiunye munzvimbo yaChief Chimukoko. Ndine nyaya yakaitikavo pamusha pedu. Mukoma vakaenda kuPoland kubasa. Vaenda kuPoland kubasa vanga vachitumira mari inosvika iyo $350-400 per month. Pamba pane mukomana webasa anoshanda achifudza mombe anga achipiwa $50. So imwe yemari yese mukadzi anga achinzi imari yechikafu, ita zvaunodawo. Asi mukadzi akawanika achisarudza kutsvaga chikomba chinova anga ari muprofita wenguo tsvuku. Zvisinei, mukadzi akauya nemuprofita pamusha, vakacherera mbiya dzavo vaine mukomana webasa. Mukomana webasa akazosvikawo pakuuya kwatiri achitiudza kuti no, ndozvaitika pamba penyu. Zvadaro takatora mukadzi nehama dzake vanosanganisira vana baba mukuru wake vaviri nevakoma wake vaviri vakanga vari panzvimbo. Takakurukura kwenguva yakareba. Tapedza hurukuro idzodzo, ini ndakazopedzisira ndichiti mukadzi nemukomana webasa garai pamba kusvikira namukoma wandiudza kuti ndozoita sei. Asi hapana kutora mazuva 2-3 mukadzi akarongedza zvinhu achienda achinogara nemuprofita. Aenda anogara nemuprofita, ini ndakateera muprofita kumba kwake kwaaigara. Mushure mekunge ndamutsvaga ndokunzwa kuti anogara apa, anoshandira apa, ndopamasoro pake. Ndakamutsvaga kusvika ndamuwana, ndikataura naye nenzira yaiita kuti akwanise kusvika pamba pangu. Pano apa akanga aisa mbiya dzake neminamato yake. Zvishuwa muprofita ndakamutakura iye nababa vake ndichivati ndinokubhadharirai kuenda kumba uku nekudzoka kumba uku. Mushure mekunge mangobvisa zvinhu zvenyu pamusha pangu, munoitawo zvinhu zvamunoda nazvo uku. Ndisina kumuonesa kuti nditori nehama dzakawanda nekudii. Asi patakasvika pamusha vakashamisika vachiona pakatozara vanhu dzinova dzaive hama dzangu. So takavati itai basa renyu. Vakaita basa ravo, vakabvisa mbiya dzavo. Ndofunga mbiya imwe neimwe yakanga ine hoko ine jira dzvuku netsono 2, makona 4 echivanze. Yechishanu yacho yechi5 yakanga yakaiswa kunze kwemusha, yakapisirwa mushonga ichibva yangonzi inofanira kusara yakatsitswa nedombo. Zvese izvozvo vakabvisa. Vabvisa kudaro ndopatakati chiuyai tigare pasi timboita kahurukuro kadiki. Mukomana ndofunga akangoti kugara pasi nekubva ada kutiza. Ndine mavhidhios mamwe acho, kana muchada ndinokwanisa kuzenge ndichikupai. Tamubata paye takambomutirove zvishoma ndokuti sanangurira nyaya yake. Aita kuti zvishuwa mai ava ndakarara navo vainditi havana murume. Muprofita Muprofita uyo
anopupureka nemavidhios acho ndinawo nemaaudios ndinawo. Zvadaro ndakauya naye kwamambo kwachifi kuno kumuprofita we. Ndauya naye kwachifi kunoku akatsanangurawo zvaakatsanangura. Chifi wakamuti ngaadzoke mudare. Zuva raakanzi adzoke mudare haanokwanisa kudzoka mudare. Ndokubva tati zvaasina kuuya kudare redu kuno ndofunga azvidza mambo wedu wekuno nekuda kwekuti kuno ndekwachimukoko kwaanogarawo ndekwachifi mukota. Tikati ngati mambo taakukumbirawo kuti tiendewo kunomukwirira kunani kuna mambo wake. Vakati hazvina kuipa vana vangu. Ndofunga takasumuka tikaendawo kunomukwirira kwa mambo wake kwamukota ikoko. Mambo mukota wakatipawo zuva rekuti kusvika musi wakati tinenge tamusunga tichimuzivisa kuti uya tinokuda kudare kuno. Zveshuwa zuva ravakatipa vachiti musunga anenge aripo, takaenda kudare tikamusvikirawo ariko. Zvakadaro akatongwa chinzi mbudzi 2 ngadziende kuzvidza dare ramambo chimukoko. Mombe 3 ngadziuye kwandiri kwaakatadzira mhosva. Mombe idzi dzakanga dzanzi pamwedzi zvichirevera kuti January, kupera kwaJanuary aifanira kundipa mombe imwe chete, kupera kwaFebruary mombe imwe chete, kupera kwaMarch mombe imwe chete. Asi zvese izvo hapana chakazoita chakabuda. Ndofunga pamapeto kwavo pamutemo wavo vaiti hatidzore mapeto, asi kunoku isusu tinodzora. Saka vakazoshandisa mutemo wedu wekunoku sevanhu vakanga vafamba. Vakati mapeto akodzorerwa. Ndakaenda kumba kwake nemupurisa wamambo akanotengesa mbudzi dzake akandidzosera mapeto angu. Mapeto acho anova akazoshota futi ne$10 pakundidzosera kwacho. Nanhasi mombe dzacho hapana dzati dzaita dzabuda. So zvadaro tabva kumatare nemuprofita uyu. Mukadzi ariko kwaari ikoko kumuprofita kuya akazodzoka mumusha medu mukadzi pasina mazuva tabva kudare nemuprofita achitorwa nemukuwasha anova akatora hanzvadzi yangu yandakasiyira inini. Uyu mukomana musha waparara uyu ndewekwa baba mukuru, asi baba vake vamukoma uyu nababa vangu baba mumwe chete mai mumwe chete. Isu ini namukoma tisi tazosiyana ana baba, asi ana baba vedu baba mumwe chete mai mumwe chete. So zvakadaro tachiti munhu ngatichimuendesei kudare kwamambo. Onai mukuwasha kauyu angagara ari mukuwasha Chiremeka atoni vana vaviri mumusha otora ambuya. Tamuendesa kudare kwamambo. Zuva rekutanga haana kuuya kudare. Rinova ratinotarisira kuti ndo paakaita chioko muhomwe chake nekuda kwokuti akazofona tiri padare achiti ndakarumwa nenyuchi nezuro handisi kuona saka ndinouya svondo rinouya. Panova paakaita chioko muhomwe chake chakazomupa zano rekuti iwe usati wauya kudare chimhanya kwana tezvara kuye uko wononhengirikina wonobvisa tsvagirai kuno nemairi. Zvinova zvaakaita pamazuva mashomanana iwaya svondo risati rapera kuti adzoke pai mudare rechipiri. Paakadzoka kudare rechipiri akadzoka ainana atezvara tsano vakava nechiitiko chavakaita namukoma vachibhadharana mari dzekutora hanzvadzi ipi yavo anova maiguru vangu vandiri kutaura nezvake mukadzi wandiri kutakatisa. So zvakadaro pakuzotonga kwedare kwakanga kusina kujeka nekuti izvi zvakagara zvichizikanwa kuti uyu mukuwasha wedu uyu. Ava ndaambuya vake vaisiombera mazuva ese, nhasi ndo vaanopinda nawo mbedhuru. Asi dare pakutonga kwaro rakatonga richiti iwewe nyamunga tanga waenda kunoyanana naatezvara wako uko kuti uzobate mhombwe. Ndinotsvaga seiko mhombwe wana achigara vese. Mukadzi wangu handina kumuramba keni. Yeah. Pari trick. Saka imimi muri kuti here manga muchida kuti 1 muripwe pamhosva yekutanga, 2 nekuti imi mukanga maripwa pamhosva yekutanga nditi mukadzi tiri kuti anenge asununguka ka haana kusununguka. Ndamuramba here? Handina kuramba mukadzi wangu keni. Kokubata chikoma ndaramba mukadzi wangu here? Handina kuramba mukadzi wangu ini. Saka vari kuPoland vari kuti chii? Vari kuPoland pakanzi namambo tangai maenda kunotaura naatezvara venyu mudzoke pano padare muzobate mhombwe yenyu nekuti uyu auya futi nanaatezvara venyu. Vari kuPoland vakati muning'ina kana vataura vachidaro chisiya zvakadaro tinozoona anoda kutsvaga mumwe. Ndokutaura kwakaita mukuru mukoma wangu.
nekuda kwekuti ndakatombopiwawo kabreak tiri mukati medare ramambo racho, ndikamufonera ndikakwanisa kutaura naye kuti mukoma, pakukurukura kwatanga tichiita pano panhau dzanziripi dzatinadzo pano pari zvino patamira tiri pano, tamira takadai tiri kunzi imimi endai munotanga mataurana naatezvara wenyu kuti muzobudise kuti mhombwe. Kwenotadza kubuda kuti mhombwe seiko uyu mukuwasha ane vana vaviri mumusha medu, ndambuya vanga agara achiombera mazuva ese, ende paanogara zvakabva pano ndofunga about 300 meters kubva pane musha wangu nepane musha womukuwasha, achigara nehanzvadzi yangu ava achinombera natete ava nekudi mwana ari form 1 ari kudzidza pano pachimukoko pachikoro apa, kamwe kacho kari grade 4 apa, wanga ane vana vaviri nehanzvadzi yangu yandakasiyira inini. Alright. Ko namai guru ava vanga ine vana futi vangani vaviri, ndeida kuzati mukoma wenyu namai guru ane vana vaviri, ane vana vaviri. Uyo mukuwasha nehanzvadzi yangu vana kamwe kacho ka grade 2, kamwe kacho kari muECDA. Haruda hatina zera naro. Zvakaoma. Apa ari kupiwa mari dzese, ari kuchengeta musha, obva atorwa namadzibaba. Namadzibaba. Ko ndanzwa muchimbotaura yemukomana webasa vaidanana futi. Hongu. Sei muchiti vaidanana? Nekuda kwekuti mukomana webasa pamapoints ese akataurwa ndichimudhifenda ndichida kuti nyaya ibude pachena, airerekera futi pakuti mukomana webasa akanga aripo pakudanana namai guru ava. Mukomana webasa pane zviitiko zviviri zvakaitika kuna mai guru. Pekutanga pakatumirwa mari yekutenga dhore padining, pane imba 5 rooms main house, pakanzi patengwe dhore padining, vakatakurana nemukomana webasa vakanodya mari iyo kukotwa, hapana chakatengwa. Dhore rikazouya nemukuwasha, mukuwasha tine mumwe mukuwasha agere muHarare, agere mubhuku medu asi anogara kuHarare, ndiye akazouya nedhoo. Auya nedhoo riya ndokubva rafitwa. Munhu akafita dhoo uyu mari yakatumirwa ichibva kuPoland ichiuya pamukuru. Mai guru vakaenda kunotora mari yeye vakadya futi nemukomana webasa, vakaenda vese futi kukotwa nemukomana webasa, mari yedhoo ikadyiwa. Pamwe mukomana webasa aipirwa mari kuti ari kugona kuchengeta masecrets. Yes. Saka chikomba iwo asingadanani. Honai, mukomana webasa kwawo ndokuitika uchiitiko, ambuya vake mai vababa vake ndokufa, vakafa kudaro. Pakanzi pari kuvakwa guva ravo. Hanzvadzi dzake dzemukomana webasa dzakatumira mari yembudzi nemari yechikafu chekuti vanhu vange vachinengera paguva apo pamukuru. Mukomana webasa akawanika achitakurana namai guru, vakaenda kunodya mari iyo uko kukotwa kuno, kana nekuzviitiko zvekumakuva uko nekudidi havana kuwanika. Mapoints anondiratidza futi kuti ava vanhu vangu vachita sei vachidanana. Mukoma wemukadzi akasvika pakunditaurira kuti baba munini, munoziva here pamakambouya pano paye, handina kuda kukutaurira asi makandiona ndiri pano, paive nenyaya yatonesa pano. Mukomana webasa aida kudzinga mukadzi wake achiti asare nemukadzi wenyu pano, asi handina kuda kuzvitaura, ndakuzvitaura nhasi. Ndikati aiwa, nenyaya yekuti ataura nyaya iyi muri kumunyepera. Sezvi mukomana uyu munoziva here kuti anoperekedzwa kunotsvaga mombe nemunin'ina wangu uyu. Ndikati aiwa, makuda kumunyepera, uyu agara achifudza mombe pano anoperekedzwa kunotsvaga mombe. Munyowane here pano, mombe dzacho hadzizive. Asi ndichizodzoka ndakubatanidza mapoints ese, nyaya tapedza, uyu atiratidza zvese taona. Iyeyu futi anga achiita sei, achidanana futi nemukadzi upi. Anhu amukadzi, munhu azotora mukadzi iyeyu nhasi uno ari kugara naye ndibaba vake, ndibaba munini. Ari kugara izvozvi, mukuwasha wangu wacho, mukuwasha wangu wandiri kutaura kuti ari kugara nemukadzi iye ndibaba munini wemukomana webasa. Izvozvi mukomana webasa iye ndinaye pamba. Saka izvozvi maronga kuita sei? Apa hapana, takangomirawo kuti ndozvazvakaita, ndozvazvakaita, nekuti takaenda kwachifi. Chifi wakatiti imimi tangai mataurana naatezvara yenyu mozodzaka mobata mhombwe. Asi saka apa toti makaroora vapfambi, makaroora hure, ndizvozvo. Nekuda kwokuti mukadzi pamberi pamambo, murume akataura mastatements maviri. Statement rekutanga ari kutaura kuti ndakakanda inini vhakandi pagroup kuti ndiri kuda munhu anondichengetera vana vangu, vari vana vehanzvadzi yangu. Muri kunzwa? Vana vakasiyiwa nehanzvadzi yangu pambapo.
ndova akakandira vakandipa gurupu kuti ndiri kuda munhu webasa. Ambuya ndokubva varesponda vaita kuti basa ndorida, ndobva vati huyai. Statement rechi2 riri kubva kunkwasha iri riri kutaura richiti amai ava ndakasangana navo vachifamba vakanditi handina murume. Ambuya wagara uchiombera mazuva ese, makore mangani uchivaombera, makore mangani uchivaombera, wotaura kuti mukadzi uyu ndakangosangana naye parodhi akanditi handina murume. Right, amai chitauraiwo tinzwe, amai vari kutaura kuti uyu murume uyu inini ndiri hure, murume uyu ndakasangana naye mubhauma mudzimu. Nekuda kwekuti nyamunga anga asina kupedza kuroora kumba kwedu. Kokuroora kunopere? Hakuperi. Hakuperi. Mkuwasha mkuyu unoramba uchidyiwa misi nenguva. So ndo nhau iripo murume. Yakaoma. So ipapa hatingati zvakapera, hazvina kupera. It's not over until it's over. Ko muprofita anogara kupi? Anogara Masabhuku Dengwa pakoti kwapo. Ndakatosvika nepamba pake pacho, mwana ari kutochengetawo nababa vake 23 years. Saka aiti mbiya ndedzei dzavaisa? Hanzi ndaite yavaroi. Wavaiti vari kuroyiwa, mukadzi airoyiwa? Mukadzi uyu airoyiwa. Mushure mazvo mukadzi uyu akanga atoshadwa $180. Saka akabhadhara chikomba 180? Kana kuti haana kuzoendesa mari? Akabhadhara 180 nekuda kwekuti pakanga pasina 3 days abva kunotora mari kumukuru. Ndichimubvunza kuti iwe waita sei? Zvikanzi no, handina chandatenga kana chikafu kana chii, ndangotenga maheadphones. Maheadphones iwayo anga ato achinjana nemaipods aanga agara ainawo achachinjana nemuprofita. Pamari yemukomana webasa $50 yaifanira kupa mukomana webasa, akamupa $20 achiti akamupa $30 achiti iyo $20 $15 mukadzi wako iyoyo ndini takabata china dzake paakanosununguka nekudidi. $5 hameno zvimwe zvawaitaura utaurawo pamba pawo ipapo kuti ndozvandabatira mari iyi. $20 yacho iyo kuti iende kumukomana webasa, pakatoshanda baba mukuru nemukoma womukadzi kubatirana mukadzi wangu kuti vamutorere $20 iyo vapani, vape mukomana webasa. Pasina 3-4 days mukadzi akabva abuda ndokuenda pamusha, asina kana chaatenga kana mari yavo iyi 350 to 4. Vangu vachibika semusha mumwe chete, vangu vachibika semusha mumwe chete, poto imwe chete. Chikafu chavo taingotiwo maigurupu avanoenda kunotora mari dzavo ipapo, vanobva vangotenga magrosaries avo vanoziva kuti anokavha madhezi edu ekusvikawo mari dzedu dzaita se dzauya. Uyuwo mari yemukomana webasa iyi ongopiwawo mari yake yakaita se yakadaro iri straight yakakwana. Mari yemukomana webasa yanga isina chikafu chinobviswapo kana kudii. Mukomana webasa mwana watandichitotarisa kuti mwana ari mupoto yedu. Zvakaoma zvinoitika munyika. Saka mukoma wenyu vari kuPoland vakangoti chisiyai zvakadaro? Vakati kana chifi vati zvakadaro chisiyai zvakadaro, tozoona kuti anotanga kutsvaga mumwe ndiani. Iye mukadzi akura sei uyu? She's still young, mwana mudiki. Zvekumakore angaiti tingangoti about 31-32 years. Alright. But oti chimutorawo achitorwawo namukoma wakudaro, akanga atobvawo kusiya mumwe musha waakasiyawo vana vaviri, ndokuyowo mumusha medu ndokuitawo vaviri vaasiyawo ivava. Izvo zvatone nhumbu nemukuwasha iye vandu kutaura. Ende tigere padhuze nepadhuze zvokuti zuva nezuva tiri vanhu tonoita se kumagadheni tinosangana, tine kairrigation kedu katinako apo, daily patinoenda kugadheni tinosangana. Pakaipa, makaroora pfambi zveshuwa, nekuti kana adana varume vakawanda vese ivavo munguva diki diki zvanyatsoburitsa pachena upfambi hwake. Saka so ndofunga problem yakatoitika pavakamuroora pekutanga pacho, dai vakatsvaga kuti pamusha wokutanga akabva sei, chii chakaita kuti arambwe, nekuti mukazozvitsvaga futi inyaya yeupfambi iyo. Zvese takatozozviona kwakumashure nhasi uno zuro uno akadzingirwei nemurume wokutanga. Anotova munhu akatosiya apaza motikari zvakaita seinyu siya apwanya screen iro nekudi paita kamisunderstand pakupamba penyu nemhuri, akatosiya apwanya motikari akatosungiswa nekudi
ndokuchizoya kwasisi wake kuno kwatakazoita kuti tisangane naye tichiwanana naye. Mukoma wangu he was a teacher, aiticha paKudzwe primary apo pamadhezi akatorana namaiguru ivavo. Oho. Ando chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe tongai tinzwe munoti kudini. Ndabva ndafunga kambo kapo mataviri hanzi ini kumba kwedu taiwana zvese mabhiskitsi twese tunonaka daituwana, asi ndakainga iye mbune zvichida mukoma vari kuPoland vakanyanya kugarisa vasiri kumudzimai wavo. Mudzimai akakundwa nemuedzo, asi katikazvitarisa zvakare mudzimai haana kungokundwa nemiedzo, akakundwa nemiedzo nekuti haana kudanana nemunhu wani, zvichireva kuti chipfambi changa chava muropa rake. Ndonhau yatanga tiinayo muri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Andrew Neshamba signing off. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai, asi senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,